Msukuru. Msukuru. Saka ujafira mbako. Ndoza ndiri kutoona ziripo. Mambo yapande. Kwete kutotanga. Kaini nataka tuufe. Alika. Na choka yako yanga nokoro. Ya nokoro ndo ya toro. Ndo yataka kushwa murio. Aditi pale mnakabatu wakisha mshonga murio. Ongu. Muroja yeye. Muroja akawaya 1989. Baba. Amen. Ongu. Anga ida utipano zochema murio kana pano oma murio ndo koma kwa kweli. Chokwadi. Katombo sibata. Muroja ari kutimbuya ari kana kumusha. Saka yo ndo uripo. Saka wafana kufa asara akine mbaye. Chokwadi. Pakatoya wakawanda achivadzingisa. Saka ndikuzi ndakachenjeresa. Saka manje wewe utogara upane vangu wapochimba. Ndokubereka asuka ngobuda mbereko wotemwa unge muriwo. Hatichatobudi mbereko. Ndiyo. Ndakubereka ka. Wa mwana wangu. Amen. Chauya chinoona nini? Amen. Anditi? Amen. Kana kubuda mbereko sasa kwa. Amen. Amen. Watu ndio upana wanakuja. Chafa iwe. Ndafe. Mwana kumurairei. Muza kuti Kuti chii? Ndikafaini nawo. Ngokagare. Hauna upenyu. Hauna upenyu. Hauna upenyu. Baba vanhu jamai musachika. Ndakamuudza kuti chiiko? hauna upenyu. Saka mosha chona. Ndafe. Mosha yacho ndeiko? Ndafe. Mosha yacho ndeyekuti akudedzi. Hanzwe. Hanzwe. Akapara mosha iko. Asinganditeereri. Zvandaida kutaita. Zvandaida kutaita anozviziva. Chokuita seiko? Anozviziva zvandaida kuita. Gabre. Wadakadi. Hey. Wadakadi. Vamos. Ndacha. Kononetse. Wachona ndaka. Babaje. Nasaka ndakasunga kamwana kakanosvika kangwarisa ma. Anasvika kangwarisa uyu. Ndikada kuranga mai wacho ngeti wakaurisa pamwana. Warangani. Ndio waisa maronda pamuromo. Ndikasunga yeye ipere kuti kati asvarida kushuwa. Asa maronda pamuromo vasamweti. Waje ndochengetwa nevana. Ndochengetwa nemwana wangu yanotichengeta. Nguva yekurima anotichengera fenga dzese takasunga zvese. Azanotengesa kamusika zvichita ndakaona kuti shit. Ndikatega ndikusungira. Apasina chake chinofamba. Ana chake chinofamba bauyu. Asi anosvika achishingirira. Ezvana achinipisa kumapostori. Ndakamuudza kuti kumapostori. No, zvekumapostori asiyana da. Kumapostori mecho ndingachikuti shingirira mwanangu zvichanaka.
Jamu na mna jamu ti. Jai jai. What is Samaro da mama? Ndifumurisa manje. Ndafumuka ndiri munhu mukuru. Wandifumurisa so ndafumuka. Iwani ndakuda kombe. Ndini? Iwani. Ndamori na ndikroyi. Muyera umba. Uri umba makombe? Yewo makombe ndiri pani. Ndamuteri. Iye ndikamuda kumuisa muchuni yekuti uya akatiwirirana. Iye akati ndakati kumusha kwangu hakuna izvozvo. Nandi ndikati kumukaurisira pana wake iwapo. Ndikakangwarisa stereki ndikati bvura rishitike ndikasunge mbereko. Murume haashandi. Ndiko kana mapostori. Ona zvaita mapostori ako andifumura. Na mapostori kwakurwadza ine. Ndonoti kudikwa kuna wamwe wangu. Ananiko? Wamwe wangu kawachaitamba nawo raundi. Yekuda sei? Wamwe wangu. Raundi yekudi? Wamwe wangu. Raundi yekudi? Raundi yekudi? Arabu wazia bra. Ndakazvisunga kana iwewe kuti unokunosarorwa futi ndakazvisunga ndinoda urorwere wakazvisungirei zvakavharira nei sei zvakavharana ndokatonesana nemunhu wacho saka chii chakukonzeresa matimadi amurorwi imi amurorwi matimadi amurorwi konei tisingarorwi amurorwi konei tisingarorwi amurorwi takatadzei chatinotadzira kurorwa Kenzi mai koro pa chisuwa chero. Ndio best cry. Cry dai mos. Yo tu no fundo fundo ngori pa timoni. Fundo pa timoni. Fundo. Juan. Ahora ba. Tarot Juan. Pasa el momento. ¡Alto que pane! Apa Nuri? Azika baba supera takupari nopera. Munhu akazika? Asa vakamusha nekuda kwei. Nekuda kwei asingaveke musha. Chwataurira kuti mukadzi wangu. Uyu amudzimai wangu. Ndagara naye nenharo nababa magirazi. Zvotopera. Ndakugara naye nenharo nekuda baba magirazi. Wazvinzwa? Chibva paari izvozvo. Daigoro! Daigoro! Paari. Enda. Baba maigoro chimambo. Baba maigoro chimambo.
Nemla ubasi orala kuja msikatize. Mambo ani kwa bwana. Ndinotonga kai. Ndinotonga ini. Unatonga kupigwa? Mai weka. Mai windiri mambo kai. Aishi. Mai nini mambo? Ndinetsa. Iya kodza mwanangu pano. Ni mambo kai. Ngutaure pese pese. Karida sara mambo nozo sipama chama chikwatizi. Amen. Haleluya. Amen. Noti paji? Matambudziko. Asi ngawareke kuroya nekuti madzimambo. Toanyadzisa. Kudenga ndo kuna mambo. Amen. Pasi pane madzimambo. Mambo ane simba. Mambo ane simba. Anotonga mambo. Aishi. Utaswaji? Mama yangu. Ya mwagila sai. Mama yangu. Wanta zauje nyama. Naimba TV. Uda nyama yangu. Unzaga mwana kutaura. Iwe. Udei hapa. Aiwe babe. Urudei. Nyama yeye. Ndakuda. Ndukuda nyama. Nyama ipi? Iwe, sana ni mwana wangu. Yana, auya umujiki. Ai. Aumujiki. Aiwe baba. Ndata aumujiki. Ndata aumujiki. Taura neni. Dini mlizwe mwana. Saka. Aumujiki. Saka. Ndata aumujiki. Iwe ndikuda nyama. Inatsaka kumwe apa ubata. Andini. Inatsaka kumwe. Ndikuda nyama. Ndati yoyo aubati. Aubati yoyo. Sana nayo. Aubati hapa. Induna da nyama. Ndati ndezvako. Inatsaka kumwe. Ndati apa ubati.
Siana naye. Mwana ndi wangu asi wako. Siana naye. Ulikundiona kakupenga kwangu. Ndokuvumura. Siana naye. Siana naye. Dati uya ubatu. Uya ubatu. Awibati. Uya ujiki. Mwana enda kumubata. Ya, mwana enda kumubata. Kana wale naro enda panaishe. Kana naro enda panaishe. Enda panaishe kana naro. Enda panaishe kana naro. Ndikusiyi. Siya mwana. Siya. Isiya. Itsvaka kumwe. Hauna wamwe wazukuru. Hauna wamwere. Iwe isiyana naye manje. Uyawa wangu. Waimurira ipapo yawa wangu. Iwe. Nabreste. Iwe nisiya. Naona chini pachona. Siya, ropa rangu. Siya. Dati ropa rangu. Siya. Siya. Ropa rangu. Siya. Chaka kumwe. Chaka kumwe. Grind spinach. Hapo gara nemurume. Azviite. Azviite. Vanotopera vese kufa. Ngapedza ndiwaniko. Dina sekuru. Boss, ngabe. Sekuru edi? Wakabereka mai wake. Dini sekuru wake ni mchemera chagaramuka. Mchokera pasi kutete kwa Mozambique. Ya mama bali basi. Yabo posa. Basi ama yako kazi. Ayo, ama yasa na bali. Ubatira umputa matemoni. Uyama mama fuza ngati basi. Uyakusha. Mpariti uya. Como por exemplo, dei coxinha nessa. Urukudei coxinha nessa.
Ari kushedzwa mutupo usiri wake. Iye. Indi. Saka mutupo wake ndiani? Ini sekuru wake ndakavata namai vake. Ndikazvara mwana uyu. Mutupo ari kushedzwa usiriwo. Ngaende vagadzirise. Hambofa akagara nemurume. Aiwa, izvi zvabuda pachena. Tiri mazvibudira pachena. Tatisika vanga vasingazivika. Kuti ndimi makararama. Mati ndimi makaita sei mimi kuti zvinyasogadziriswa? Ndini ndakazvara mwana uyu. Sekuru. Uri sekuru? Ndinobereka baba amai vake. Baba amai vake. Baba amai. Ima akatora mwana wenyu kuita mukadzi. Ndini ndakanyenga mwana akabereka mwana. Zvino zvochiitwa sei manje? Hambofa akagara nemurume kusvika zvazikanwa kuti mwana ndiwangu. Mutupo wari kushedzwa usiriwo. Aiwa, tichimutaurira. Dai musekuru imi hamunyari here. Munozvizikanwa sei manje? Zvozikanwa sei manje sekuru? Zvatozikanwa. Handimanchemera pano. Ndinokwera ndekeke ndimanchemera. Aiwa, sinochimusiyai tomutaurira iye kana mabva imimi tochimutsanangura. Sekuru ako handadzi amai vake ndovakarara namai vako. Hanzi baba vamai, terera kudhara. Imimi mudhara imimi. Ndozvara mwana wenyu musikana. Momutora momuita mukadzi. Ndomanzikira ndaita. Munoona, nyika ino yaane zvipinda. Haleluya. Ankara rini mamuna. Ankara rini mamuna. Chimkazi chiwa ndinofuna mamuna asabona chikochimbiwa kupeta. Saka zvoitwa sei? Nachemera mutupo wangu. Pane hama yacho iripo here inogona kuti mutikira Hanzi chiima zvakutorwa mai. Anokutukurudza chii? Uchiwati chii? Bvunza nechirudzi chani? Mukayankhula kuti chani? Nachemera mutupo wake. Chirudzi ichi kutaurwa? Bvunza ka. Zvafamba sei nechirudzi chacho? Saka pachamukufuna Saka chamairarira nemwana wenyu musikana chaiwo chii? chamanigona nemusikana uyu chani? Izvo zvisina basa tinozive tichii. Nekuti isusu kudhara kuti unzi murume, chimamuna cholimba. Unofanira kugara uri murume akasimba. Saka ndakanzi nyenga mwana wako musikana wokuti ubudirire pabasa. Gabriel! Vamos! Vamos! Vamos, gospel! Yes! Everybody gomborera babadu. Everybody gomborera babadu. Everybody gomborera babadu.